aiwa irizwi irizwi wo shanti faraiwe ara isenyukani wedwe nokutishe ishe wakaye asinere mara masuasi achazo aiwa pinze udenga ibimo yere are aleluya ebeli are yeruya ebeli are aleluya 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 ameni are aleluya aywa yare aleluya yare aleluya aleluya aywa aleluya aywa aleluya ameliare aleluya aywa aleluya aywa aleluya nokutishe ishe waka shakele rimara mazuasia achazoka apinze kudenga ibibo nokutishe ishe wakaye anikani asiacha aiwa pinze kudenga
kutikana Ditungamire, ditungamire, diri mufambi, una simba, nasa ya simba, Podesi,
See
Tara Jesu. Hallelujah. Tinodana ropa. Ropa. Kana ropa. Kana ropa. Ropa. Ropa renyu Jesu. Shira today. Tinodana simba. Shira today meyamuchene. Simba de Calvary. Oh, tinodana simba. Muna simba muropa. Muna simba muna Jesu. Ana simba. Simba ranwa mariwe. Jesu. Nanitina mangwana niano. Isu tinodana mweya. Rientele bokoshika. Andele bokoriata. Tinodana mweya wadanwa. Tadana zitare nyuchezo kana irosita sitari bamusora pema zita yose Jesu kana zitare Fambira mangwana niano chimbodana sitara Jesu chimbodana ngaya muchene chimbodana samasimba chimbodana soshamisa rela rabakashikariana tinodana sita shiratite Jesu shiratite imeya muchene kuneva norwara kuneva kasungwa kuneva noda imicheso shiratite in the name of our living God. Atenda mangwana nano baba tatenda musikwene ngalenyika. Papa muno nano emi mwari muno kwama. Dokutenda uri muno tizwa kunyangwe satitati ngatela kwa murimwa. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Mangwana nano baba rumbizwa Jehovah. Murishe wa mazishe muri mambo wa mazimambo. Father, we give you all the glory this morning, Almighty God. Makatina kila changamire, makatina kila mambo wa mazimambo. Naungana baba sevana venyu, zitarenyu ngare rumbizwe mwa. Maria Murambi munyerere, mwari munotaura kuwana venyu baba. Nanasuno baba zataungana munotaura nesu Jehova. Nona milana yenyu baba mangwana nana saro mwari. Baba samakuru Jehova, mwari unenyasha rumbizwe baba. Father, in the name of our Lord Jesus Christ. Father, in the name of our living God. Glory be to thy name, Jesus Christ. We give you all the glory, Lord. Jehovah zataungana baba taura izwa munoda mwa mchene mwa
yewe mwari w'amasimba wose vauya vakaremerwa vanotsikinurwa nemimangwana nano Jesu vanorwara vanoporeswa nemisho wamadzishe ose va tina mwari wezvokwadi mwari vanofamba nevanhu vavo mwari mangwana nano Baba tinokutendai mweya mutsvene mambo wamadzimambo mune shoko rinoshandura upenyu hweumwe nemumwe mangwana nano Father, we give you all the glory mangwana nano ndimi moga makakodzera nerumbidzo mwa amurambi munyerere mwari wamasimba ose Baba tatenda mangwana nano tatenda mambo wamadzimambo tinotenda mushoko renyu Baba uri nemavanga yenyu takaporeswa mwa ndokutendai mwari wamasimba ose Baba makaitwa murombo kuti tive vapfumi panyika ino Baba. Mighty Father tinotenda mweya mutsvene zita ramambo Jesu ngarikudzwe mangwana nano. In the name of our Lord Jesus Christ, glory be to God. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Mangwana nana tuda tingopfurira pamberi zvishoma tuda kutinamate nekuda kwemafamilies edu. Tuda mweya waMwari wamasimba ose utungamirire family imwe neimwe pafaith alive. Tuda kutaura rugare, tuda kutaura runyararo, tuda kutaura prosperity mufamily imwe neimwe iri represented in this house mangwana nana. Muzita ramambo Jesu. Hallelujah. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Ndoda kuti simudze maoko tose tichitenda kuti zvose zvatichakumbira nekuda kwemafamilies mangwana nano Mwari vanopindira, Mwari vanogonera pazuva ranhasi muzita raJesu. Baba tinokutendai mweya mutsvene makatirangarira mukatiuyisa muimba yekunamata semuri Baba. Ndinonamata every family in this house, Almighty God. Ngaibatwe neruoko rune simba Mwari. Tinokunamatai Mwari wamasimba ose. Tinoparadza mweya yose inoparadza mafamilies enzvimbo ino Mwari. In the name of our Lord Jesus Christ. Muzita raJesu tinokunamatai Mwari. Jehovha batai Mwari, zita renyu rikudzwe. Mangwana nano Mwari wamasimba ose ndinoti mbiri ngaipiwe kwamuri Baba. Jehovha Mwari wamasimba ose batai family yo Mwari. Batai mberi yejeyo Mwari wamasimba ose ndakubreka mangwana nano Mwari. Ruoko rune simba Baba ngaruonekwe Mwari. Mighty Father tinokunamatai Mwari wamasimba ose. Ropafadzai komborerai vanhu venyu Mwari. Zita ramambo Jesu rikudzwe Mwari wamasimba ose. Baba tanyengetera mangwana nano takunamatai. Rangarirai Baba, rangarirai Jehovha. Jesu tinotenda kuti mune shoko Baba pazuva ranhasi richarapa every family in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Tinonamata kuna Mwari vapenyu kwamurimi Jehovha ndiko kune tariro yedu Baba. Tinotenda Mwari wamasimba ose munorapa mwe mumwe wedu Baba. Ndatenda Mwari wenyasha ndakuongai mangwana nano Mwari. Muzita rinoshamisa raJesu. Father, we thank you for the unity, we thank you for the love. May your name on high be glorified. Nevana vamakatipa Baba tinotenda Mwari wamasimba ose. Mavaisa Baba matiri Jehovah. In Jesus' mighty name we pray. Glory be to thy name, Lord. Hallelujah. Tiratipure pamberi zvishoma tinamate nekuda kwevaranda vaMwari. Baba namai mufundisi yangu kuti Mwari avaitire zvakanaka, Mwari avagonere zuva nezuva. Kuti pavanopinda nekubuda Mwari avaropafadze muzita raJesu. Varwirwe pahondo dzavo dzavanosangana nadzo muzita raJesu. Zvakare tingosumudza maoko edu tichitenda Mwari kuti ndi Mwari vanonzwa minamato yedu. Hallelujah. Baba tinokutendai mangwana nano. Munorangarira varanda venyu Mwari sezvamakareva mushoko renyu. Munotipa vafundisi vari pamwoyo yenyu Mwari. Uri vatipakurire zvakakodzera zvinobva kwamurimi Mwari. Tatenda mangwana nano Baba, rwirai varanda venyu Mwari. Tinotaura jura wall of fire Baba muupenyu wavo. Tinotaura jura wall of fire Mwari wamasimba ose. Hakuna chombo chemuvengi chinorwisana navo chikakunda Mwari. Baba vendu muzita ramambo Jesu weNazareta. Tinotenda, ndinovonga, ndinorumbidza zita renyu mangwana nano. Mazvita Baba nekurangarira kunyangwe vana vamakavapa Mwari. Varopafadzei, vakomborerei Mwari. Vasukuru vakuwasha vamakavapa Mwari. Tinotaura mweya mutsvene, tora nzvimbo yenyu Baba muupenyu wavo. Father Lord God Almighty, nehama dzose dzamakavapa Baba ndanamata ndatenda mangwana nano nezita raJesu. May your name on high be glorified. May your name on high be glorified. Tinokutendai nekuda kwevaranda venyu. Ngavaropafadzwe nemi Mwari. Mbiri noumambo zvive kuna Mwari vapenyu.
Glory be to the name of our Lord Jesus Christ. Glory be to thy name, Father. Hallelujah. Hallelujah. Timboita wave offering mangwana nana. Tine basa ratinaro pano pa Faith Alive rekuvaka imba ya Mwari. Glory be to God. Tinotenderana tose kana tikakumbira kuna Mwari wamasimba ose, Mwari vanotinzwa vanotiitira. Tinoda kuvaka panzvimbo ino zvapadhuze kuti tiita ground breaking. But tinoda kumboenda pamberi paMwari wamasimba ose sechurch mangwana nana. Tingoti Mwari vhurai nzira pasina nzira. Vana venyu ngavaropafadzwe vauise mari kuimba yaMwari. With $5 million isvike pano tivake tisina kana any limitation or whatever. Tingotenda kuti Mwari wamasimba ose ndo vanotigonera. Shall we give a wave offering mangwana nano? Tinamate kuna Mwari. Baba tinotenda. Tinokutendai Baba munotinzwa nekuti ndimi makati kumbirai chipi nechipi Mwari. Tinokumbirai Mwari wamasimba ose ropafadzai vana venyu. Uri vagone kubata basa panzvimbo ino Mwari. Basa iri nderenyu Mwari. Gereke Mwari wamasimba ose ndenyu. Mune vazhinji vamuri kuda kuisa kuimba yakunamata. Baba takumbira Mwari. Tinoisa basa iri muruoko rune simba. Mutsvene wavatsvene vose, mambo wamadzimambo. Ndinokutendai mweya mutsvene, ndinokuongai mwanakomana waMwari. Zita ramambo Jesu ngarikudzwe, mbiri ngaive kwamuri Baba. Tinonamatira Baba basa iri Jehovha. Tinonamata Mwari wamasimba ose, vhurai nzira Baba pasina nzira. Vanhu venyu Baba varopafadzwe, zita renyu rikudzwe panzvimbo ino Mwari. Baba tatenda Mwari wamasimba ose, zita ramambo Jesu ngarikudzwe. May your name on high be glorified. Tinokutendai nechivako chapera ichi Mwari. Tinokutendai nemari yamatsudurura pakati pedu. Tinokutendai Mwari wamasimba ose nevanoshanda vakatendeka vane unyanzvi wamatipa panzvimbo ino Mwari. Father, we thank you. We give you all the glory, Lord. Zita ramambo Jesu ngarikudzwe. May your name on high be glorified. Glory be to God. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Hallelujah. Mboza muna ari padhuze nekuti 5 million iri kuuya pano pa Faith Alive. Tivake tisina kana any limitation. 5 million iri kuuya pano pa Faith Alive. Glory be to God. Hallelujah. Shall we give a shout of victory mangwana nanu muzita ra Jesu? Hallelujah. Glory be to God. Amen. Urunyazofara ene mwana wa Mwari. Murunyazofara rai. Hallelujah. Glory be to God. Another shout of victory mangwana nanu muzita ra Jesu. Hallelujah. Mwari wakanaka. Amen. Mwari unoshamisa wakaita kuti uzive hama iri padhuze newe. Mwari unoshamisa wakatipa muranda wa Mwari panzvimbo ino. Mwari unoshamisa nezvawakaita. Tinovatenda nemabasa makuru panzvimbo ino. Iye yakupa utano pazuva ranhasi kuti ukwanise kuuya muimba yakunamata. Iye achakupa nzeve dzekunzwa zvakavanzika zvinorehwa neshoko mangwana nano. Another shout of victory mangwana nano chifarira Mwari wedu muzita ra Jesu. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Tirakutenda mangwana nano kuti tina baba na amai. Glory be to God. Tina baba na amai pazuva ranhasi. Ndanga ndichitarisira vanokanda vana mudenga votsunzunya vozongovaona vagara mumaoko mavo nekufara chete. Mwari wakanaka, vavadzosa vaine utano, zvakarongeka zvinhu zvose. Ngatimbofarirai baba namai mangwana nano muzita ra Jesu. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Glory be to God. Amen. Tinogona kumbotora hedu nzvimbo dzedu zvishoma shoma, handisingambopedza nguva pano. Nekuti chakatikoshera ndechekuti tinzwe izwi raMwari, tinzwe kutaura kwaMwari pakati pedu muzita ra Jesu. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Regai ntore mukana uno ndikukwazisei imi mose retange nekuvafundisi vedu vari pakati pedu. Ndamenchiona mufundisi Mavhunga. I'm sure pane pavamboenda but vari kudzoka. Tivagamushire mangwana nano muzita ra Jesu. Hallelujah. Ndiri kuona mufundisi Gwatidzo naamai vakagara vari pamberi pano. Tivagamushirewo zvakasarudzika muzita ra Jesu. Hallelujah.
Mfundisi Guchutu na amai vari pakati pedu tivagamushire zvakare muzita raJesu. Haleluya. Ndiri kuona mfundisi mabasa na amai, aona baba na amai naeka. Mufundisi mukobvu na amai tivagamushire zvakasarudzika mangwanani ano muzita raJesu. Ndiri kuona mfundisi Manasa vari kusaidi kunoku naika, tivagamushire zvakasarudzika muzita raJesu. Haleluya. Ndiri kuona zvakare baba Mazara na mfundisi Mazara, I'm sure vari kuSunday school, tivagamushire zvakasarudzika muzita ramambo Jesu. Haleluya. Rega nditore mukana uno ndichimhanya tigamushire board of elders iri pakati pedu muzita raJesu. Tivagamushire nekuvaomberera mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Madikone nemadikonesi tikugamushirewo zvakasarudzika mangwanani ano muzita rinoshamisa raJesu. Haleluya. Pakati pedu tina nagogo nanasekuru vakatengwa neropa rinokosha, ropa ramambo Jesu. Tivagamuchirewo zvakasarudzika zvakare muzita rinoshamisa raJesu. Haleluya. Vana baba nanamai vari pakati pedu. Glory be to God. Imboita a wave offering tiona. Ndinovafarira, ndoifarira boka iri ndorifarira. Hallelujah. Zviri kuita kunge ndo chechi yese nai. Mwari wakanaka. Tinogamushira zvakasarudzika muzita raJesu. Haleluya. Ko iyo youth yacho vakomana nevasikana varipo here pakati pedu, ingoti kwanyanu tikugamushire zvakasarudzika. Kwanyanu se youth naika kwanyanu vakomana nevasikana. Wow. Ndo vese here ava nai. Rambai makamira toni. Kana kuti pane vamwe varamba vakagara. Ukaona pauri pakagara musikana kana kuti mukomana asina kusumuka, ingoti ko ndochiko nai. Wow. Ngativaomberei. Tinokufarirai vakomana nevasikana. Mwari vekudenga vakuropafadzei, vakuitirei zvakanaka. Mukure muri munyasha dzaMwari wenyasha zhinji. Glory be to God. Amen. Sunday school yedu nematichers avo tinovagamushira zvakare. I'm sure vachiri kuSunday school tinogamushira leadership dzose dzakasiyana-siyana, cell groups, groups akasiyana-siyana muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Bomboresa munhu ari padhuze newe. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Imva wangotenda zvauri kumhoresa munhu kuti kana paina ari kurwara akagara padhuze newe anopora nekuti iwe uripo, nekuti wakazara neshoko raMwari, wakazara nemweya waMwari muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Tine vaenzi here vari pakati pedu mangwanani ano vatanga kupinda nesu pazuva ranhasi. Mungondiratidza nekusumudza maoko. Vatanga kupinda nesu pazuva ranhasi vaenzi, our visitors. Oh yes, tina baba vari papa. Wonderful. Ingosumukai. Nevamwe vari papa. Ingosumukai mbichana. Sumukai zvenyu. We want to give you a warm welcome, a faith alive welcome. Wonderful. I can see a lot more people. Mwari wakanaka. Tinokugamushirai muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Mwari wedu ndi Mwari wakanaka. Garai zvenyu. Tinotenda inzwai kuva pamwe chete nesu. Amusiri vaenzi kubva pano. Zvaita zvakanaka tavamwe chete muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Right. Gai timhanye nenguva tikumbire our secretary baba Mutyaraviri vauye vamhanye vatipe zviziviso zvavainazvo tigopfuurira pamberi. Amen. Hallelujah. Maita basa sachigaro, tinoremekedza ukuru uri pakati pedu muzita raJesu. Amen. Regai tizivisane kuti tichange tichifamba sei muvhiki ratapinda iri. Tinotanga nekuzivisana nemaservices edu. Mangwana Mande izuva retinoswera takazvinyima zvokudya tichinyengetera, tosangana kupera kwezuva na 6 o'clock. Pano topedza zuva nekunyengetera. Musi wechitatu Wednesday tinenge tine Bible study inenge ichipfuurira mberi. Ngatiwanei nguva yekudzidza shoko raMwari, Mwari vachititira zvakanaka. Friday tinenge tane cell groups. Ngatisanganei kudzimba tichiwana nguva yekudzidzisana shoko zvakare, Mwari vachitigonera muzita raJesu. Amen.
Saturday practices, I'm sure this Saturday tichakwanisa kupractiza nokuti nezuro last weekend pano pane mafunctions, asi ndinotenda Saturday ino tichakwanisa kusangana. Ndanga ndichitsimbidzirwa ndichinzi youth praise and worship. I'm sure last week makasangana muchinzi muzosara zvenyu, asi I'm sure this Saturday munokwanisa kusangana zvakare. Panopera service musare, panosara youth yose manzi munosara, saka munosara kutenda H2 iyo mosangana morangana zvakanaka, Mwari vachitira zvakanaka. Sunday tinenge tine 2 services. Yekutanga na 8 o'clock English service, tatopedza taamune H2 ino inotanga around 10 o'clock. Saka ngatibatei nguva zvikuru sei makuseni, musarasikirwa neshoko, Mwari vachitira zvakanaka. Hallelujah. Tine musi wa 6 October vana mai vanogara vachironga zvinhu zvakanaka. Hallelujah. Tanga tichifara tichimbopembedzana nemen's fellowship tichiti makagona nepaving yakaitwa. Indeed makagona, asi vana mai vanogara vari pamberi pedu. Hallelujah. Hallelujah. Musaita godo. Saka musi wa 6 October ndanga ndichizezerana namama vati tine chirongwa chakanaka after service. Musauya nembuva, musauya nezvokudya, chingoya nemari dzenyu. Pachange pachitengeswa sadza, T-bone, zvinogochwa chicken. Handitika donzvo riri rekuti, hallelujah, donzvo riri rekuti titenge machairs. Hallelujah. Zvakanaka seizvi. Saka taritaura nenguva kuti mugadzirire kunyange nezvikwama zvenyu. Handitika kunyange muchigadzira zvenyu matumbu enyu, asi zvikwama zvenyu kunyanya. Hallelujah. Jesu ngaakudzwe. Tine muchato pakati pedu. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hamusi kufarira muchato imi. Glory be to God. Panguva ino ndinoda kukumbira mwanasikana Takunda Yvette Ramwi auye kumberi kuno. Hallelujah. Tokutenda Jesu munoshamisa, munoite minana nezviratidzo. Ona tokutenda Jesu munoshamisa, munoite minana. Mwari wangu munoite, munoite, munoite. Tariraika munoite, munoite, munoite munana. Hallelujah. Panoitwa zvakanaka ungasarewo mwana wangu iyeyu. Hallelujah. Achange achizobatanidzwa naJoseph Machemedze. Maita henyu Jesu mandishamisa, munoite minana nezviratidzo. Mazita henyu Jesu munoshamisa, munoite minana. Mwari wangu munoite, munoite, munoite. Tariraika munoite, munoite, munoite munana nezviratidzo. Hallelujah. Glory be to God. Panoitwa zvakanaka tinofara. Hallelujah. Vaviri ava regai ndiverenge zviri panapa. Hallelujah. They are inviting us. Ivavo vachange vakazoinvitwa vaya, special invitation to our wedding celebrations. Mabata chirunguka. Wedding celebrations. Vana vedava tinoziva vakawana maropafadzo kuvabereki, vakaita zviri pamutemo wenyika, asi vakuda kuwana maropafadzo echechi. Hallelujah. Saka vachange vachibatanidzwa musi wa 12 October na 9 o'clock. Venyu tosira kune vakadanwa. Hallelujah. Ndinotenda kuti kana pana ane jealous anoona wakuru wechechi. Ngatipemberei vachigara zvavo pasi. Rumbidzo dzenyu Mwari we,
ndeyenyu Mwari, tarirai kugona ndekwenyu Mwari we, haiwa kugona ndekwenyu Mwari. Haleluya. Mwari vanoramba vachitigonera. Tinoda kutenda vabereki. Haleluya. Totenda nevakatipa chikafu. Takamira pano Sunday tikatsvaka chikafu cheSunday school. Vabereki ndakanzwa kuti makazoita karikiriki last time. Vana vanga vakawanda, they were 200 plus. Vepano chete. Haleluya. Saka Mwari ngaakudzwe. Tinoda kutendai nekubudisa mari dzenyu kuti vana vauye kuconference yeChildren's Ministry. Totenda nevakabudisa mari dzavo nechikafu. Tinokutendai Mwari varamba vachikuropofadzai. Panguva ino zvakanaka tiwanewo nguva yekutenda maticha. Hallelujah yeSunday school. Ndinoda kusiya mukana uno kune hospitality and decoration. My God and team, uyai zvenyu mutore mukana uno muwane nguva yekutenda. Vanoramba vachishingaira nevana vedu kuti vaone dzidziso yakakwana. Hallelujah. Youth musakangana manzi musare. Mustara Jesu, amen. Hallelujah. Nhasi tiri kunzwa kufara, ndofunga tese tiri kufara. Unongoziva kuti kana baba varipo namama varipo unonzwa kufara. Hallelujah. Hallelujah. Ini ndakamirirawo boka rehospitality and decorations rinotungamirirwa namama wedu nababa wedu mama Chiangwa. Tiri kuda kuti baba namama, welcome back home. Tanga takusuwai baba namama, tanga takusuwai. Tambiraiwo gwampa yedu iwo iyo from hospitality and decorations. Mustara Jesu, amen. Munoziva kana muina baba namama vanoita zvakanaka, all other departments rinoita zvakanaka, mufunge. Baba Jumo namai Jumo tinokutendai chaizvo, takazviona nezuro kuti boka renyu riri kuita zvakanaka. Haleluya. Haleluya. Ini ndakangomirirawo semutumwa. Pane mudzimai ari mukati medu imomo akanzwa kusundwa, mufunge, nezviri kuitwa zvakanaka neboka rinotungamirirwa nababa namai Jumo, kuti muri kutiitira zvakanaka. Ndofunga vana mai makazviona nezuro kuti zvinhu zviri kuita zvakanaka kuSunday school. Saka zvakadaro akanzwa kusundwa, ise anonymous, kusundwa kuti dai tavaitirawo zvakanaka, vari kuitawo zvakanaka nezvipo zvavainazvo. Saka tichangodaidzira chimwe nechimwe, vasipo tichivachengetera. Tizoramba tichingonamatira iyeyu mudzimai aitirwawo zvakanaka, mufunge, paatapudzwa ipapo padzoreredzwe naMwari. Saka ndichadaidzira ticha umwe nemumwe vasipo tichivachengetera. Chekutanga tina baba namai Jumo. Gamuchidzwa henyu chipo chenyu. Okay. Miss Gwenzi, Miss Bare, Miss Chimutenga, Miss Mutevani, Miss Chari Susan, Miss Gondo, Miss Sigauke, Miss Mchikavaviri, Miss Tivachki, Miss Kusaya, Miss Mafikeni, Miss Mugabe,
Miss Nyika. Miss Gwamure Mchaneta. Miss Muneri. Miss Sibanda. Miss Stole. Miss Madzivanjira. Miss Matarise. Pastor Mazara. Mr. and Miss Nyebera. Miss Masawi. Miss Pondiwa. Miss Jakachira. Mr. Chingwena. Miss Pinyika. Miss Mushambi. Miss Madziwana. And lastly, Miss Munyongani. Miss Tiwachki. Miss Mafikeni. Miss Sibanda. Miss Chimtenga. Miss Nyebera. Mr. and Miss Nyebera. Mrs. Bare. I think vasati vatora tinozongovatsvaga tichivapa. Mazvita henyu. Hallelujah. Tinoda kutenda kubata kwakadai muimba yaShe. Mwari aramba achikuitirai zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndanga ndichiti youth musakangana musare, ndingabatwa na youth leaders zvikanzi wakanganisa. Then ladies finance team hanzi musare zvakare. Nguva ino ndoda kuisira kuna mama. Vauye vatore mukana uno ndisati ndadzorera nguva kuna chairman. Hallelujah. Amen. Vanhu vari kuti COVID yakapera. Ini ndiri wesanitizer naiga. Parufu rwangu munenge muchingodai dai dai. Ndati timboseka. Amen. Tagarisa tisingaonane nai. Ndoda kukutendai nesapoti yenyu. Ndangoda kuti ndizadzikise zvataurwa nababa Mutya nezvarehwa nevedheko. Amai ava havana kutora mari kuchechi. Imari yemuhomwe mavo. Ndiri kuda kubatsira vai vanoti mari yechechi, mari yechechi. Munhu akangonzwa nemari yake. Hatirambidze pano pachechi. Vakauya vakandiona ndisati ndafamba. Ndikatenderana navo ndikatipfuurirai pamberi. Handitika? Tinoitira vai vanozotaura nepasipo. Hatikuudzei kuti ndiani. Tinotya mweya inogodorwa. Kuitira kuti vamwe vanzwe, mukanzwa zvamanzwa. Itai appointment neni ndane office kasikana. Vamwe vanga vachinditsvaga. Handi muchinditsvaga. Amai havana kuuya. I was in the office. Chitaura nevamwe vanhu. Yechipiri ndeyekuti zuva remusi wa6 macheya aya muri kuona kuti ari kupfupfunyuka. Chechi yedu inozivikanwa. Ndofunga makaona atakatenga kumufaro eRed Eye. Makaona eRed ari kumaSheraton uko. Ndo type yemacheya atiri kuda kutora pano. Ekuti aya ndeyekuti kana pazoita crisis
ndeyestandby amakagarira. Ina handidhire netype of machaiwa. Even ekugara panapa tine mamwe atiri kufunga kuda kuzoita. Ndichabvunza vacho vekuchina kuti tingaitirwawo here mamwe anogarwa nevana mutekwa-tekwa different from this type. Iyoyi imwe mari kune vakatounza kare maindividual takaisa mari mumagroup vamwe vakabvisa. Kune vanotaurisa stering mukazoona vanotaurisa vacho anokomplaina handa kupiwa pekugara haana kana sendi raari kupiya. Saka kuti usakomplaine itawo part and parcel zviri kuitwa. Even zvemichato izvi itawo part and parcel. Handi maona tafarira mwana ndeweduwo pano. Tinenge tiine ruzivo kuti ndewedu. Mukuona tisingafari vamwe hativazive. Tangotaura kujekerera. Handitika saka musi iwoyo musauye nemalanje esadza. Sadza rinenge richitengeswa pano. Chispeedi chiyemaisha bhani tinoda kutenga zvispeedi zvokuti hwai inoiswa yotenderera. Vanhu vasati vauya ichingotenderera. Tiite kuti pano ndaanditotarisa kuti tine zvimwe zvatichada kuchinja panapa. Nekuda kwekuti dust rakanyanya. Zvinoda mari. Saka uyai muzotisapota. Ndizvoka? Ehe. Tiuye tiine nzara vai vanodya sadzi rakasara nezuro. Musadye. Tinozodya tapedza service. Handitika ndokumbirawo baba amatwinzi mundionerewo mai Maziva. Muende kuna amai Maziva. Maenda. Mugoenda mugotora zvinhu zveana matwinzi ikoko. Ndoda kukutendai baba mutya. Sanitizer ienda kupi nenguva yamandipa. Tanga tagarisa kasikana. Ana amai. Ngatisapotei michato nemari dzedu dzatinobvisa. Tine michato hobho yatinoda kubvisa. Saka bvisawo kamari kako kakati kuti zvibalance mazvita. Hallelujah. Ngatiombererei amai vedu vanogona vanoramba vachigona. Mwari arambe achivagonesa muzita raJesu. Amen. Tinongoramba tichirangaridzana kuti pakubuda ngatitorei left 10 wonopika direction yekumba wakubuda museko. Mwari atiitire zvakanaka. Maita basa sachigaro. Thank you, Mtikon. Hallelujah. Amen. Tagarisa handiti? Tagarisa. Hallelujah. Hallelujah. Kawan cheti kawan. Aripiko musikana waya anomboita ka. Mboya tinzwe tite kaSwahili kawan cheti. 2 minutes. Atimbotora nguva dzedu tagarisa. Timbosumuka zvedu shoma asi pauri kusumuka ndiri kupa mukana wokuti ubate pocket yako. Nekuti auda kusvika pakupa kuna Mwari wamasimba ose. Praise and worship nogona mumba mangu oya mugozongopira makuno uyai zvenyu. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Itai kutaura kushoma tiekte zvifambe. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa milele. Mawako kuna Yesu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa milele. Wa milele. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa milele. Wa milele. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Yeah, wa milele. Wa milele. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunamwimbia Mungu Baba. Tunamwimbia Mungu Baba. Wa milele, wa milele.
unoziva kana wakamira panapo unochitoona kuti pane mushasha chakaomerwa kuomerwa chaiye kunyange mukafara mukaita sei but dzakaomerwa. It's dry chaiye. Hallelujah. Amen. Ndiwe here ari panext peuko timbofara zvakare muzita raJesu. Hallelujah. Timbotora nzvimbo dzedu kwenguva diki titende Mwari wamasimba ose. Toda kupa kuna Mwari wenyasha. Ndine verse nechapter iri kundinakira mazuva ano, Exodus chapter 36 yatingoverenga pa5. Exodus chapter 36, and they spake unto Moses, saying, the people bring much more than enough for the service of this work, which the Lord commanded to make. Hallelujah. I don't know. And Moses gave commandment, and they caused it to be proclaimed throughout the camp, saying, let neither man nor woman make any more work for the offering of the sanctuary. So the people were restrained from bringing. Hallelujah. Panondifarira ndepekuti vanhu vanenge vapa zvekupa zvinosvika pakuti munhu anoti please ngaitwe command yekuti vanhu ngavachiregera kupa. Amen. Ngazvive saizvozvo pamangwanana anaya, kwete mangwanana anaya, kuti tinopa kuna Mwari wamasimba ose, nekuti apa vanhu vaipa nekuti kwaida kuvakwa imba yaMwari. Nesuwo atinozviziva kuti tiri busy kuvaka imba yaMwari. Glory be to God. Amen. Glory be to God. Hallelujah. Tiri kuvaka imba yaMwari uye tiri kuita basa raMwari panzvimbo inei. Saka toda kutipe kuna Mwari wamasimba ose zvekuti Mwari anotuma nhume dzake kuti ndai munoudza achiangwa kuti vanhu vachiregera kupa kubasa raMwari, nekuti zvawandisa taakushaya pekuzviisa. Amen. Imagine kuti wakutoshaya pekuisa zvinhu zviri kupiwa nevana vaMwari. Ndio zvatinoda kuita mangwanana ano muzita raJesu. Hallelujah. Udza munhu ari padhuze newe kuti ngatipe kusvikira maninga amabhasiketi aya azara kuti ntu. Hallelujah. Kushaya kuda unotsvaga mabhasiketi kuti ngauye tizadze tibate basa raMwari mangwanana ano muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Satapa rega ndikumbire mfundisi mfundisi Mavunga vaende pamberi paMwari. Mwari vatiropafadze as we are giving. Tinamati. Ndinokutendai baba vangu vari kudenga. Tinotenda baba vangu matiwanira mukana. Mumwe nemumwe kuuya pano nemufaro neshungu dzokusangana nemi. Ngarikudzwe zita renyu baba. Mazvita henyu masikati ano. Ndizvo Mwari wenyasha. Yakwana nguva baba vangu yokuti tiuye pamberi penyu. Tinodawo baba vangu she kumira pamberi penyu tichirakidza kufara kwedu. Tichiratidza mwoyo yedu inosimuka kukuitirai zvakanaka. Baba, kudzwai masikati ano. Nyasha dzenyu ngadzive mukati memoyo yedu. Ipushwe baba vangu she kunyevenuka nokufamba baba vangu she vachipa zvavanoda. Tinokudai baba, gamuchirai zvatinonge taita. Asi mweya yedu baba vangu she tipushe tiite zvakanaka. Tinotsvaka baba kufadza Mwari wedu. Rumbidzwai Mwari, tifarire imi, mugotifarira baba muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Maashas tifambe titore offering mangwanana ano. Praise and worship itumgamirire tifara pamberi paMwari. Aye, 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 aye.
Toraiwo nzvimbo yenyu mweya mutsvene toraiwo nzvimbo yenyu mweya mudzidzisi dzidzisai vana venyu mweya mutungamiri tungamirai nyika yenyu mweya mutsvene mweya mutsvene makavimbisa kuti amutisiye toga muchatisira mweya anogara nesu mweya munonyaradza mweya munochengeta toraiwo nzvimbo yenyu pana mweya mutsvene varwere vanopora zvirema zvinofamba toraiwo nzvimbo yenyu munosimbisa munochengeta toraiwo nzvimbo yenyu mweya mutsvene mweya mutsvene mweya musunungure mweya mutsvene mweya mudzikinure wangu mweya mutsvene mweya mununuri wangu torai nzvimbo yenyu oza mweya munyaradzi mweya mudzidzisi toraiwo nzvimbo yenyu tiri pano mweya musununguri mweya muchengeti toraiwo nzvimbo yenyu todana kwamuri mweya musununguri mweya muvheneki toraiwo nzvimbo yenyu mweya mutsvene mweya mutsvene mweya wajesu mweya mutsvene mweya munyaradzi mweya wedenga mweya muoneni munotungamira vanotungamirwa mweya munyaradzi mweya wedenga mweya muoneni munotungamira vanotungamirwa nzvimbo yenyu Mighty God, mighty Jesus, man. Yarabo shete kemeha. Terita rabasandere bokerita rabaha. Yete kemesianda rabote teria rabatendere boshikiyama.
Mighty Father, tinokutendai nezwi renyu Baba. Mikiandere botetari araboshekemeha. Mietekemesianda raboteri araboshekeramota. We am to take control, Mangwananano, take control in the name of our Lord Jesus Christ. Dora nzimbo yenyu Baba, vanhu venyu vaitirwe zvakanaka Mwari. Tatenda changamira atidzokere takadaro Mwari munoreva zvamunoda. Mwari munonatsa, Mwari wamasimba ose upenyu hwevana venyu Father. Father, we thank you for the powerful word this morning, Almighty God. Yarita maharete kemesianda rabote karabaha. Nyasha zinoshamisa pamusoro pekereke Mangwananano Mwari. Daura izwi rine simba vanhu venyu tiitirwe zvakanaka Mwari. Father, we thank you, we give you all the glory, Lord. Mazita Mwari wamasimba ose zita renyu ngarikudzwe. May your name on high be glorified, Lord. May your name on high be glorified, Father. In the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Hapana chandichamirira pano. Regai tore mukana uno tisiye nguva yose kuna Baba. Vapfurire pamberi, mweya wa Mwari uite zvaunoda Mangwananano. Mweya wa Mwari uite zvaunoda Mangwananano. In the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Nyima voice say pauya kuma reformera. Hallelujah. Amadzangu tauya kuzosangana nashe musi wesvondo izuva rashe. Ndafara kuona Baba Jumo nase. Mwari wenyasha kuitirei zvakanaka. Ndinoshamiswa kwazvo namabasa makuru akaitwa nemi, ose anorumbidzwa. Ndinoshamiswa kwazvo Baba na mabasa makuru iwo akaitiwa. Ameni hose anorubidza. Ameni hukuru wenyu Mwari unoshama. Ameni hukuru wenyu Mwari unoshama. Ameni kanando dorangarira iwayo mabasa ekudenga. Inini kanando dorangarira iwayo mabasa. Ameni nobude budami misodzi kana do. Ameni nobu budami misodzi kana do iwe. Baba vedu muri kudenga, tikarangarira mabasa enyu, misodzi yedu inobuda. Ukuru wenyu unoshamisa, utsvene wenyu unorumbidzwa. Nyasha dzenyu dzinogara nokugara. Taungana Baba, munotiziva nemazita edu. Munotoziva kuti uyu ane mhotsinganidze bvudzi musoro wake. Ndimi Jesu dombo patimire. Kumwe kwese kune jecha kunonyudza. Mutsvene, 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 mutsvene. Tinotenda neuvepo hwenyu pakati pedu. Pamunenge muri zvirwere zvinotiza.
wakaipa anotama. Sanganai nematambudziko evana venyu. Shumirai kushaiwa kwavo. Ropafadza kwedenga kuburukire pakati pedu. Baba vangu makanaka makarurama. Mweya wenyu mutsvene ngautishumire. Zodzai moyo yedu nendangariro dzedu. Sikwanise kugamuchira shoko renyu. Mazvita Baba muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. We may be seated in the presence of the Lord. Oh, glory be to God. Ndofunga zvose zvakaitwa paMen's Fellowship. Vashumiri vose vakashumira zviri mumemory stick. Pane vari kuadawo here? Fambai nawo mukati. Musakanganweka zvakaparidzwa. Unoenda uchizvinzwa mumota. Hello? Fambai muchitenga. Kana vana mai munotenderwa kutenga. Yes. Thank you. Thank you, Moy. Thank you very much. Tinoda kufarira Baba Tsindikidzo vabva kuZambia. Baba Tsindikidzo, where are you? Oh, thank you so much. We welcome you. You are more than welcome in the house of the Lord. Thank you so much. Hallelujah. Feel at home. All right. I just want to thank you so much. Baba wangu kazhinji vaiti vakandituma basa avanditende. Asi vaiti ndikaita zvavasina kundituma vainditenda. Nokuti vaiti ndane mwana anofunga. Waita zvandisina kukutuma. Ndinoda kutenda Men's Fellowship through Baba Mzilikazi. I want to thank you very much. Ndakaona kwesoko kwaiswa zvidhina kwagadzirwa. Ndakabvunza kuti ndiani zvakanzi Men's Fellowship. Ndakati Mwari wekudenga kuitirei zvakanaka. Pano ndatova nevarume onai. Paulos anoti ndiri mwana muduku ndaifunga semwana. Asi zvino ndakura ndakufungawo semunhu mukuru. Ndinoda kutenda vana baba vepano. I thank you so much. Aiwa moyo wangu nokutendai vana baba. Thank you very much. Ukaona pamba pana baba, panoratidzwa kuti pano pana baba. Ukasvika pamwe unotobvunza kuti pamba pano pane munhurume ipo pano. Unoona pamba pacho hapatomboratidza kunge pane munhu. Aiwa, siyai mashandisa pfungwa dzamakapirwa naMwari. Musadzokere nadzo kumakuva. Pane mumwe akataura joke. Akati mabrain evanhu akaiswapo achitengeswa. Ini handitenge romuJapan. Handitenge romuChina kana remurungu. Ndinomhanya kunotenga romunhu mutema. Zvakanzi sei? Zvakanzi romuJapan rakashanda rikapedza. Asi remunhu mutema harina zvarati ratanga kana kushanda brain. MaJapan akagadzira mota dzose dzatinofamba nadzo. Kaenda kuEurope, unoona kuti brain yevanhu yakashanda. Asi ukauya muAfrica, unoona kuti brain haisati yashanda. Saka vaiti ndosaka varoi vachienda kumakuva kunofukunura makuva vari kutsvaga brain dzevanhu dzisati dzashanda. Hallelujah. That this was a joke rakataurwa nemumwe murume. Saka taura murume agere padhuze newe kuti rako brain rati rashanda here.
brain dzedu ngadzishande. Tirege kunoviga kumakuva brain isati yasevenza. Use your brain. Hallelujah. I want to tell you kuti pano pamusha vana baba, the whole of the AFM yakatarisa pano. Hunhu hwedu, tsika dzedu, mavakiro atiri kuita nemashandiro edu. Let's show kuti pano pane varume. Ndanga ndisipo, but ndanga ndichiona nhamo nokufunga zvese. But kana ndane varume vanofunga kwandisiri vachiita mabasa, anditenderei ndinyatsokuvatenda. I'm so thankful. I'm so thankful. Hallelujah. Vanomuti Father Mwepuka. Semchumuti. I'm so thankful. Yeah, ndikuona kuti pane zvakuitika panapa. Musi wa 10 November kusvika musi wa 17, it's 1 week. Tiri kuda kuita revival pano. 10 to 17 November. Saka mubva magadzira, amaigora mubva magadzira kuti mushumiri wedanga pano musi wa 9, 10 tinaye kusvika musi wa 17. Now, tine vamwewo zvakare vaimbi vakuru kwazvo vatinesuwo tiri kuda kunge tiripo musi wa 10 to 17 vari kubva kuDRC zvakare. Saka they are going to be here. Saka izvozvo zvinotiita kuti namufundisi havasisiri baba kava mufundisi vane sangano guru kwazvo kuAmerica uku, baba mufundisi Kiza, vange tiinavo zvakare vana. Andina randasara naro apera ese kwasara 1 jet. 1 here tidzokere naro. Alright, chiunzai kunondozeisa muRand Rover mangu. Alright, thank you. You can sell it. There are still more here. Thank you very much. Now, nhasi handisi kuparidza asi ndiri kurayira zviri kukutadzisa kupfuma, zviri kukutadzisa kubudirira. Can I talk to you a little bit? Oh, hallelujah. Pasi nhasi wandiimbira zvausati wamboita. Waimba chaizvo pauya kuzoshedzerwa uyu mwana wokwaramwe uyu. Handisati ndambokunzwawo chiimba kudaro. Wanyatsoimba zvokuti dai uchidaro nguva dzese mani. Zvingadai zvatiitira kwazvo. Mazvinzwawo here? Waimba. Ukaramba uchidaro, praise and worship yedu inosimuka. Hallelujah. Ichokwadi. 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 Pemberai, Pemberai, Mari Variko. Pemberai, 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 Mari Variko. Pemberai.
Alright. Hamusi kuimba, muri kuyema. Ngatigamuchirei vice chairman vasvika. Hallelujah. Mafamba zvakanaka. Hamuna kutemwa nematombo. Zvokudziva rasekwa gore riye. Hallelujah. Hallelujah. Ndakanga ndaenda kunosuma mumwe mufundisi kudziva rasekwa rimwe gore. Ndakaona ndakarongerwa yakapenga. Ndakubuda kuuya kuno wakandivharira gate. Nhasi hauendi. Vamwe amai vakauya vachimara mota yangu neumbrella. But vakafa zvavo. Havana kuzoita 2 months. Pakaitika zvinogara zvakadaro. Svikira kwazouya riot polisi kuzondisunungura. Hallelujah. Hey, ndiri kunyora bhuku roupenyu hwangu. Hallelujah. Muri kurangarira ndakumapurisa here. Zobva ikoko taakudzoka. Rimwe gore ndikavharirwa nemapurisa kwaNyamweta unzi uri kuparidza Mwari asingazikanwi kwenyika inoi. Uri kuparidza Jesu kuno kuvanotenda midzimu. Paiva neimwe n'anga yainzani. Waikanganwa here mai Marufu. N'anga yekwaNyamweta yaigara pazasi apa inzi pani paya. Hainzi Chematehwe. Hainzi Chematehwe asi anga ane rakaiva nevakadzi vake pamba pahava. Saka vakatema nematombo vakadii. Tikasungwa nemapurisa tikabhadhara faindi yekunzi maparidza Mwari asingazikanwi kwekuno. Jesu atimuzive toziva wen'anga iyi. Mwana wese aenda kuchikoro aitoenda anopirwa bute ipapo. Saka akazotiza akapenga, tikavingwa nevanhu, tikasungwa nemapurisa, tikadzokera zvedu kumba. The following day, muning'ina wen'anga aenda kubasa aishandisa paHighfield bag. Ndopa akanodimurwa gumbo nemushini. Ndokubva zvazikanwa namambo vese vakatiita izvozvo kwakatanga kuitika masaramusi. Ndokubva Chief Nyamweda azoya kumba kwangu ndiri paGlenora zvakanzi tokumbirai kuti mudzoke muzoparidza vhangeri. Noti zvakuitika munyika yedu hazvisina kunaka. Ndikadzokera ndikanoparidza ndikapirwa stendi ndikavaka chechi. Tikaita zvinogara zvakadaro. Kakawanda ndichisungirwa vhangeri kushurugwe n'anga dzikandimhangarira dzikapunzira mukombe pasi dzichiti hararame. Nanhasi ndiri mupenyu idzo ndo dzisisipo. Hallelujah. Musanyengerwa inhema dziri munyika. Imwe n'anga yakatora mukombe kuti chiyangwa hararame pasi. Sokupunzika kwaita mukombe wangu. Vachidzokera kuMakusha Township. Ndikanopicha tende ndikaparidza ndikasiya ndavaka chechi mushurugu. Nanhasi ndiri mupenyu. Vanoreva nhema. Pana ari kunzwa zvandiri kutaura here baba. Anoreva nhema Satan. Nhasi ndoda kutaura shoko raMwari. Ndiri kuverenga bhuku ramunoziva mapisarema 78 please. Batisisa shoko iri. Nhasi kuna ari kusunungurwa pana. Hallelujah. 78 verse 19 to 22 please. The title of my message is Don't Limit the Benefits. Taura kachirungu ako ndati chi? Don't limit the benefits. Don't limit the benefits.
God wants to bless you, but you are limiting God. Don't limit the benefits. Ndakuverenga zvangu. Yeah, they speak against the gods. Vakapopotera muzisi vakati. Bible rako harisisiro. Verse 19. They speak against the God. They said, can God furnish a table in the wilderness? Mwari angatigadzirira zvokudya murenje here? Vakapopotera Mwari. Vachiti Mwari angagadzire zvokudya murenje here? Muneni here panapa chechi? Verenga pamberi. Tarira, akarova dombo, mvura zhinji ikadzutuka, hova dzakayerera. Ko angapa chingwawo here? Ungavigira vanhu vake nyama here? Imi, vanhu vari kupopota, vari kufamba vachipopota, vachinyunyuta. Mwari uyu angatipa here zvokudya murenje, chingwa, kutipa nyama. Bhaibheri robva rati asi iye Mwari uyu akarova dombo rikaburitsa mvura. Angatadze here kuvapa zvokudya murenje. Hande nayo pa 21 inoti, therefore the Lord heard this. Saka Jehovha akanzwa. And was wroth. Akatsamwa. So a fire was kindled against Jacob. Moto ukaveserwa Jacobo. And anger also came upon against Israel. Kutsamwa kukamukira Israeli. Vachingonyunyuta murenje, Mwari angatipe nyama here, angatipe chingwa here murenje. Hanzi neBhaibheri Mwari akazvinzwa. Come on, man. Munda underline panoti, and God heard it. Mwari anonzwa. Munongoti kuchechi Mwari angakupe mariwe, Mwari angakupe chino iwe. Mwari ari kunzwa. Don't limit the benefits. Chechi yedu tinorarama nokutenda. Tinofamba nokutenda. Kutenda zvisipo sezviripo. Ndinotenda imba isipo seiripo. Ndinotenda marriage isipo seiripo. Ndinotenda mota isipo seiripo. Ko Mwari uyu angandipo here mota ndisina kosi, ndisina kudzidza? Mwari uyu chokwadi here angandipo here imba? Dzinza redu rese hakuna akambobudirira. Hanzi vachingotaura kudaro, Mwari wakazvinzwa. Come on, man. Ndati Mwari akadii. Munoziva, Mwari akatsamwa, akatuma moto ukavaparadza. Nhasi Mwari ari kutsamwa, ndochikonzero muchechi. Mukristu anoita 20 years hapana sanduku anongoramba akadaro. Zviri kutaurwa. Zvaunofamba uchidii zvako. Unoziva, unozviroya nemashoko ako. Mwari anoda munhu anovimba naye. Are you with me? Verse number 22 inoti kudii kona iwe. Inoti, because they believed not in God and trusted not in his salvation. Vaitaura izvi nokuti havavimbe naMwari. Shamwari, rara uchivimba naMwari. Uchiti vangu vana vanobudirira chete. Ivo grade 7 ari kunyora mangwana. Hakuna muroyi anovakunda. Hakuna n'anga inovakunda. Vari kuzobudirira. Vari kuzokunda. Nokuti isu tinovimba naJehovha. Pana ari kubata zvandiri kutaura here.
Iwe unongoti kuchechi Mwari anobatsira vanozvibatsira zviri pachapter ani vhesi ani. Ndiani akati Mwari anobatsirwa nemunhu? Mwari abatsirwe nemunhu. Vaitaura ko Mwari uyu, can he prepare a table in the wilderness? Let me tell you, Mwari akarova dombo rikaburitsa mvura, kwete revanhu 10 or 20. They were 3 million. They were more than 3 million. Kwete vanhu chete 3 million. Imba imwe neimwe yaiva nemombe nemakwai nemangamera avo. Zvose zviri kufa nenyota. But Mwari anoburitsa mvura padombo. Shamwari dombo rakaburitsa mvura, kwete tutsatsa twenyu tuyotu. Mvura yakabuda inenge iri muna river Zambezi ichiburitswa padombo kuti makwai, ng'ombe nevanhu vanwe. Otadza kukupa chingwa iwewe. Otadza kukupa imba iwewe kana motokari yokufambisa. Ameno kana ndiri kutaura zvinobatisika panapa. Mwari uyu ari kuvatungamira neshongwe yegore masikati, shongwe yemoto usiku. Mwari uyu avayambutsa nepagungwa pasina bridge, vakafamba nepakaoma. Vakaridza, vakaona Farao nehondo dzake vachiparara. Otadza kuvapa chingwa. Iri kureva iwewe zvamunotaura kumba kwenyu. Tinongoti Mwari. You are limiting the benefits. Am I talking to somebody here? You are limiting the benefits. Mwari uyu anoda kukuropafadza. Mwari uyu anoda kukomborera. Handozvitaura zvangu pano. Ndati Mwari uyu anoda kuropafadza. Be careful with reckless talking. Kutaura kusina hanya na Mwari. Ningadai ndapaverenga zvino anenge Ruka 23 ndukuratidze mumwe akapinda denga nokutaura kuri right, mumwe akaenda mugehena nereckless talking. Ndozvitaura zvangu. Vanhu vese kunditaritsa kudai yese ndatadza kuparidza. Alright. Ndofamba zvangu nayo. Muneni here ndati Rukani 23 pa 39 paye panotaura mumwe murume anoti, and one of the malefactors which were hanged railed on him. Mumwe wavatadzi wakanga akaturikwa wakamutuka achiti. Jesu achifa aiva neimwe mbavha kuruboshwe imwe kurudyi. Munozviziva? Zvino apa hapana kutaura kunzi yakanga iri kurudyi kana kuruboshwe. Ndiri kufungira kuti yakanga iri kuruboshwe. Handina kuti zvakanyorwa muBhaibheri, ndati ndiri kufungira. Haikona izoenda muchiti mufundisi, ndati ndiri kufungira. Akanga ari kuruboshwe uyu. Hanzi Bhaibheri rechirungu rinoti railed on him. Railed kuita sei? R-A-I-L-E-D. Railed on him. Vanhu vese ava mahiu chete hapana kadzidza. Ndati akamupopotera. Right. Haina vice chairman akaita ekupotsera. Munoziva pane kumwe kutaura kusiri kutaura. Vakamoka. Kumoka chirungu. I like it. Akatsoropodza.
vakamoka vakatsoropodza, they railed. Amaikachowa railed kuita sei? Kutsoropodza. Akatsoropodza ari pamuchinjikwa, anoti iwe kana uri Mwari zviponese ugoponesawo nesu. Muri kunzwa mashoko acho? Iwe kana uri Mwari zviponese ugotiponesawo. Pavhesi 40 panoti kudii? Mumwe akapindura. Ndofunga wokurudyi ndiye akapindura. Akamurayira achiti. Akarayira mumwe wake achiti. Hautyi kunyangwe naMwari kani. Ah. Zvauri pakutongwa kumwe naye. Nayo. Pavhesi 41. Kana tirisu. Isu. Takaitirwa patakafanirwa napo. Tiri kutongerwa yatakapara chaiyo. Nokuti isu tinopiwa zvakafanira mabasa edu. Tiri kupirwa zvakafanira mabasa edu. Asi uyu haana kuita chinhu. Asi uyu wauri kutuka uyu. Hey. Uyu wauri kutuka uyu. Haana kana chaakaita. Handinayo. Pavhesi 43. Iye akati kwaari. Iye ndokubva ati kwaari. Zvirokwazvo nhasi uchava neni muparadhiso. Ayo, wasiya kapa akati paye. Wasiya 42. Ipapo akati. Iye akati. Jesu mundirangarire kana mosvika muushe hwenyu. Ndirangarirei kana masvika muushe hwenyu. Zvakanzi kudii naJesu? Iye akati kwaari Jesu. Chokwadi. Nhasi uchava neni muparadhiso. Nhasi chaiye uchava neni muparadhaisi yaBaba vangu. Unoziva, uyu reckless talking. Nhasi chaiye anenge ari mugehena. Uyu wokutaura mushe uyu. Nhasi chaiye. Simbo tarisawo gerine uti iwe chenjerera matauriro ako. Unogara muchechi uine nhamo dzako. Ayayaya. Pana ari kubata zvandiri kutaura. Chimboti reckless talking. Hakuna kwaunosvika uri muKristu anotaura zvisiri izvo. Unotongoenda kuchechi. Mwari haana chaanokubatsira. Iwe ngatiitei zvinhu pano. Hanzi vakataura vachidaro, Mwari akanzwa. Ndiani akanzwa? Mwari akanzwa. Mwari anonzwa. Ndosaka uchiona muKristu anoita 20 years muchechi, hapana progress. Hapana progress. Hakuna muroi. Muroi ndiwe. Apa. Mwari anonzwa. Oh, hallelujah. Ndofamba ndichienda mbitana. Uyu mbavha dziri pamuchinjikwa imwe iri kuti iwe isu tiri kufira zvatakaita. Asi uyu hano. Enda unotaura zvakadaro. Hautye naMwari wese. Iwe, uyu ari kuona Mwari. Uyu hameno zvaari kuona. Uyu ari kuti hautye naMwari wese. Mwari ari kumuti nhasi chaiyo unenge uri kuparadhaisi. Unomboziva zvaunoswera uchitaura. Zvaunotaura kubasa papi nepapi zvinokuendesa kudenga. Zvaunoswera rafu dzenyidzi hadzina zvadzinokupai. Unonyeya neasina nebasa rese. Ndisiyane nazvo. Nomboziva Bhaibheri rinoti usanyeye mupfumi kana mambo. Anenge muparidzi 10 pavhesi 20 here kana ndisina kukanganisa. Vanhu vazhinji muri varombo nokuda kunyeya vasingafanirwe. Noswera wese wosangana naye wakada kutanga Munangagwa
nyangwe Mnangagwa akabva pachigaro unofunga kuti ndozvichachinja upenyu hwako iwewe. Mugabe vakabva wani wakachinja iwe. Dhimoni rokutaura. Ndataura zvisirizo ne. Pana ari kubata zvandiri kutaurira pana. All right. Muparidzi 10:20 inotaura zvandataura here. Inoti case not the king. No, not in thy thoughts. And case not the rich in thy bed chamber. Usatuka mufumi pa imba yako yomukati. For a bird of the air shall carry the voice. Nokuti shiri yokudenga ingatakura inzwi. And that which hath wings shall tell the matter. Uye izvo zvina mapapiro zvingasvitsa shoko. Anzi vakataura vachiti Mwari angatipe nyama, angatipe chingwa, muno murenje. Mwari akakuyambutsa gungwa dzvuku. Mwari ari kukupa mana every day. Mana iri kunaya zuva nezuva. Angakunyime nyama, ipapa vari kuchema nyama, matanga azere nehwai nemombe. Uri kuda kuti Mwari ndiye uye kuzokuurayira mombe akuvhire tichidye. Ipapa shasha dzigere muno, vana vafidza nematemba nemadora. Asi kumusha kune mbudzi, kune mombe, kune zvese. Kana chauraya hapana. Hanzi ndo yamunozouraya musi wekufa kwangu iyi. Vanhu vasisaone manje. Kana idzo hembe idzi. Dzimwe shasha hadzisi kupfeka hembe dzakanaka. Hanzi iyi ndo yandichazopfeka ndakuenda kurufu rwani. Ndinoita samai mvhangeri wangu mai Murimirwa. Vanepfeka hembe dzavo. Anepfekeratu. Zvino dzimwe shasha pakati pesvondo dzinenge dzisina kupfeka, dzinenge dzakapfeka hembe dzakanaka dzizere modhorobu. Nzi ndopfeka paKrisimasi. Wapasvika paKrisimasi. Mwari ngatibatsire. Haleluya. Mwari angatigadzirirawo here tafura pamberi muno murenje. Mwari uyu atsamwa akazviita nehasha vamwe vakafa. Okay, let me come to my point number 2. They limited God in their progress. Yekutanga ndati, they limited God in what they could do for them. Yechipiri, they limited God in their progress. Ndiripana mapisarema 78 pa vesi ya 9 ka waponere mwanangu. Pa vesi ya 9. The children of Ephraim, being armed and carrying bows, turned back in the day of battle. And zivari vaine zombo zose, vakapfeka nguo dzose dzokurwa nadzo, vavengi vauya, ivo ndopa vanodududza kudzokera zvavo kuenda. Are you getting what I'm saying? Wakatendeuka ukabhabhatidzwa, ukagamuchira simba romweya mutsvene, unotaura nendimi. Vavengi vauya, uri kudududza kuenda. Nhamo yauya yeurombo inoda munhu anotenda, anoti Ishe Jesu makava murombo kuti ndigova mupfumi mamuri.
makatukwa kuti ndirege kuva wakatukwa, kuti maropafadzo aAbrahama asvike kuvahedheni, asvike kwandiri. Iwewe uri kudududza. They were slick in their operation. Amuna kupanzwa. Let me nozakana uchiparidza kamavunga. Homiletics, don't leave the message hanging in the air. You can use 3 principles: life application, implication, the summary. He was my student in the Bible college. Ndakava teacher vese. But nditeerere shamwari. Ndodzokera kwauri here. Are you with me? All right. Pachechi panapa, regai ningotaura zvimwe zvinhu. Pachechi panapa, muri kuona tendei. Cheya dzese dzakona vanhu, kunzoko hakusina macheya uko. Nezuro takatonohaya uko. Zvidhina zvese zvatakaronga hazvina kugarwa uko. But iwewe, God has truly blessed you. Mari unayo. Are you getting me? And kutenga 10 macheya chaiwo kuuya kuzoisapo. Ndozviri kunzi zvese zvehondo unazvo. Asi uri kuregedza kuti uri kudzokera kumba kwako uchisiya zvakadaro. Zvese zvokuti apa pazare cheya unazvo, hapadi 1000 apa, panda mari shomanana. Iwe une ma50, ma8, ma1,000,000. Uri kumirira nevarombo vese kuti vaite kanzatu. Konde. Give me that chair. Huh? All right. Ichair. Ameno mumwe murume nomukadzi wake akauya. Vakauya nadzo dzinenge 3 panapa ne? 2 dzakadaro idzo. Ne1 yakadai. Akangouya ndokutenga ndokusiya. It's a very strong chair. Yakanyorwa kuno kunzi inogara munhu ane 120 kg. Apa. Andiri kutaura zviripo. Inogara munhu ane chii? Pana ane 120 ere muno. Pamwe kachowa. Hallelujah. Unogara here ichikoke. Idzo dzanzwa nokuchikoka idzo. Dzane more than 20 years tinadzo chedzo. Misangano yose iri kuya ichigarwa panapa. But panapa pari kunzi vana vaEphraim very well armed. Vaine zvese. But they are slick. Can I say it? And their performance is slick. You are not able kupindira basa ra Mwari. You are limiting God in your progress. That you are limiting God in your... Ndambotaura kuseni chiti ndiri kunyora bhuku roupenyu hwangu rokurarama nokufamba kwandaita naMwari nezvandasangana nazvo. It's there, riri kupera next week but one. But rega ndikutaurira, ndaienda ndichinoparidza, ndakuudzai kwaNyamweda kwandakashedzwa ndikanovaka chechi, kaenda paWachikoka, Kadhani, Chizinga, Ngezi, Building, Guruve, Hurungwe, ndichivaka machurches muMaruzeva, Glenora, Marlborough, ndiri kuvaka. Ndavaka more than 27 churches muAFM. All right. Let's say takunzi uyai mumira apa. Vakunzi tiri kuda kusarudza nepinda paupresident, mirai mese rainapo. Mumwe nemumwe ngaaburitse CV kuti akaitei. Chaungazotiitira kana takugadza. Chaunozotanga kuita nhasi nokuti wapa chigaro. Usati wakaitei. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura panapa. Unomboziva baba wandogona kutaura ndichinongedzera wandisingatye ndiAaron. Sumuka.
ya nokuti muzukuru wangu iwe zuva raunofa ndakumira kofini iri papa ndopupura kuti chii. Haleluya. Ndati ndopupura kuti chii. Tainamata naye. Anga akanyarara asingatauri. All right, Garabas. Anga akadi. Chokodaka akanyarara. Skatauri ni munhu. I wonder why, amen. Am I talking to somebody here? Pana ari kunzwa ndiri kutaura here. Pamba pako chaipo sababa. Kana uchifunga kuti ndiri kungoparidzira vamwe zvandisingaite uya kumba kwangu. Vaichyangu ndakavati ziyai zomba. Zvepanze panapa ndezvangu. Ndinogadzira musha. Handinakidzwe nongopinda pamba panenge pana baba vakafa kudhara kana vari kurwara. Aiwa, mushanga uonekwe kuti pane munhu womurume. Dairai apa. Unzi murume hakusungopfeka tumasutu iti man. Chairman Women's Fellowship Mzirikazi sumuka. Ukaenda pamba pake unotaura kuti pamba pemurume apa. Unoona zviripo. Unobvuma kuti yes. Ndakaenda kumba kwa uyagiri padhuze pakwanenzani mahofa. Kupfupika zvake patenda pamba pake unoona. Ndakati wewe asiwo wakaipa stereki. Ndakakuti ndipe plani yemba yako iyi ndinogadzirisa. Nanhasi hausati wandipa. Okay, chandaitaurira kuti ndipe haukopere chinhu chakaipa. Unokopera chinhu chakadii. Ukasvikapo unoona. Enda unoona Nyasha Primary School iri papo. Nyasha Primary School. Taifanirwa kuvaka chikoro ndakati chivakai. Enda unoona. Ndanga ndaparasika. Unoona standard ye building iripo. Mahofa varipo. Nechikoro nevana varipo. Unoona kuti yes apa ndo pakafanira kudzidza mwana apa. Kona zvimakrasirumu zvacho mwana wako uchinosiya pakadaro. Aiwe man. Ndakachiona chikoro. Ndakasvikapo ndakati ndakasiya paine 1 block ndakazosvika musi uno ina. Wandidarika iwe unondikura. Mahovha unogona kunyarara zvako asi ndikazokuona wakundiregerera kuvaka chechi apa. Ndonokugarira kugedhi rokudenga. Haleluya. No. Muri kuona here type yevanhu vari pano? Vakavaka zvikoro vanechi musha. Hatichati tatanga apa. Apa tiri kunzi neCity of Harare. Tangai mapedza rodhiru. Ndakati handiripedze tisati tatanga kuvaka. Nokuti ndoda kuti marori achauya nezvidhina ambofamba pakadaro. Ndozoisa tara pamusoro manje. Ndokubva ndatumirwa nameya of the City of Harare. Nakutumira director, akatumira kuna councillor. Zvakanzi, what are you doing? Those white tense churches making a noise. Please deal with them. Ndokubva zvasvika, meya ndokutumira councillor.
Marumwe zuro ndokubva kansela azviti kwandiri izvo zviri kubva kuna meya ndanzi ndidhile nemi. Muri kuita noise, saka regai ndichiparidza ndakanyarara mbichana. It's there in my phone. Zvese zviripo. Handisi kutaurirai nhema, ndiri kutaurirai chokwadi. Ndiri pahondo yakasimba. Muri kunakidzwa nokugara pano, but ndiri patight. Kuri kuuya vakasiyana-siyana. Kuti hey, apo chibvai. Ndosaka ndisina kuita midnight prayer on Friday. Ndosaka ndakudimura zvimwe. Chikonzero mhere yacho havasi vakawanda, vanhu 3-4 vanozikanikwa kumusoro ikoko, vanonzwika kuti kana vataura vakuru vanosimuka. Asi Bhaibheri rangu rinoti vanouya kuzorwa newe nenzira imwe chete. Aiwa, ngatifambei nevhangeri. Hallelujah! Hallelujah! Ndati, they limited God in their progress. Moses anovingwa nevana vaIsraeri taakuparara. We are now dying. Uku kune gomo, uku gomo pamberi pane gungwa. Kumashure vaIjipita vari kutevera. Kachurungu kari right kanoti they were cornered with death. They were cornered with death. Hakuna kokutizira. Kumashure hakudzokereke. Uku hakuendeke kumberi kune gungwa. Mwari anoti, Moses, tell the people to go forward. Hapana kudzokera shure. Handei pamberi. Tambanudza tsvimbo. Mvura yatsemuka, mugwagwa nomugungwa. Vakayambuka vakaenda mhiri. Farao akati neni nepamafamba napo mabhiza auya. Go and read history. Ukaona ndakupa vhangeri ndoda munhu anoverenga, usangotaurira kuti hama dzinodikanwa, takadikanwa tiudze. Hama dzinodikanwa, takadikanwa, chitaura zvawamirira ivavo. Hallelujah. Farao ukaverenga history, enda unoverenga Josephus the historian. Anoti hakuna pasi rino aiva nemachariots anenge aFaro. Iron chariots. Nemabhizari well trained. Neamiri well trained. Faro akwira iye rimwe bhiza neimwe chariot yakagadzirwa. Iwe vari kuteera vaIsraeri, hamuna kwamuri kuenda. Mwari akati munopenga, avo havabatike. Shamwari Bhaibheri rinoti ngoro dzavo dzakatanga kusotoka mavhiri. Unoziva kumwe kufirwa nemota kwamunoita murodhumu. Inobva ball join uri dzatanga kusotoka mavhiri. Ngoro dzine history yokunzi dzakasimba. Mamwe mabhiza auya, zvakanzi regai tiende nemamwe ari kumhanya aya, atanga kunyura. Zvakanzi nemumwe komanda, zvakanzi uyu ndimwari ari kurwa nesu. Ngatidzokei. Pavari kuda kutendeutsa mabhiza kudzokera, hanzi Moses rova mvura. Pacha vaenda. Hama dzangu, kusiya zvaMwari uchida zvako. Handidi kutaura kuti munzira umu munoitikei. Alright. Handei nayo vhangeri. They limited God in their possession. Hello? They limited God in their possession. Unamboziva kuti mapossession ako anofanirwa kuva akawanda. Iwe handichaiziva chapter yacho, ichapter hani kuyo?
makanganwawo ndorayira mweya wokanganwa ubve pamusoro penyu. In Deuteronomy 28 verse 11 kaka inoti, and the Lord shall make thee plenteous in goods. Ndi Mwari anoda kuti uve murombo here? Mwari anoti, I will make you plenteous in goods. Zvinhu, mota, plenteous. Dzimba, mari. Ndozviri kudiwa naMwari. Ukazoramba uchiverenga kuverse 13 inoti, you shall be the head and not the tail. Hausi kuzova muswe iwewe. Ndozviri kudiwa naMwari kuti uve plenteous in goods. But you are limiting God nematauriro zvaunotenda. Vakomana nhasi ndiri kutaura navo pamuromo. They limited what God could do through them. Shamwari, mapossessions ako anofanirwa kuwanda. Ndakanga ndakuda kunosiyira mukoma wangu motokari kumusha sabhuku. Tawane chokupota achiendesawo kumagurosa kunotenga chingwa. Pandakaenda nayo ndichinomusiyira ndakati ndoda kumbokusiyirai mota zvanzi namai guru. Tingatozonzi maromba. Endai nemota. Kutya vanhu kuti ndingazonzi ndadii. Vanhu vazhinji vari kutadza kubudirira. Izvozvi so Mwari anoda kuti uve plenteous in goods. Zvauinazvo hapana zviripo. Kana hafu yacho hausati wasvika iwe. Ndikatoti hafu ndaenda kure, kota yacho hauna chauinacho. Tumasutu iti kuvharira nhamo kuti vanhu vafunge kuti unazvo iwe hauna. Ndaichatisa mumwe mukomana nezuroku nemusikana panapa Ronald naElan. Ndakavata vakomana, ukaona wakutsvaga nzvimbo yokuchatira inodhura kudarika roora rawakabvisa, uri kuitei? Pokaroora hauna kubvisa kana 5,000. Asi nzvimbo yokuchatira wakunobhuka 6,000, 7,000. Dzakakwana dzenyu yenu. Uri kuda kuratidzani kuti une mari iwe usina? Rusambo chairwo hauna kubvisa kana hafu. Kumhanyira zvinhu zvepamusoro, kuhaya nemabenzi nemaRolls Royce uchivapa 1,000. Tarisa ugere naye uti dzakakwana. Hallelujah. Possessions. Unorongeka. Mwari anoropafadza mabasa emaoko ako. Usataure zvisina basa. Zvokuti Mwari akanzwa anokugumbukira. Unofa uri murombo. Usina kana chokubata. Mwari wangu achandiitira zvikuru. Ndakanga ndakaisa pafoni pangu inenge yokudaira foni nenzi chiko. Ringing toni kana mukadzi wangu.
akafunda kundidarika kawe. Iye akafunda mutaundi, ndakafunda kuruzevha. Ndakaenda ndinomuratidza chikoro chandakadzidza, akaoma nokuseka. Kumaruzevha. Kwataifamba 3 kilometers kuti uende kuchikoro. Usina boots. Uchifamba netsoka. Iwe Mwari anochengeta mani. Tichipinda public toilets. Usina boots. Uchifamba netsoka. Hasina nasi tirivo. Hallelujah. Hallelujah. Shamwari Mwari uyo anoda kuti ubudirire. Pacho pauri pakaoma. Baba ngatiregerei. Amai ngatiregerei. Kuna Mwari hakuna panonzi pakaoma. With God all things are possible. Pacho pauri kuti pakaoma. Mwari ari kuti go forward. Go forward. Usadzokere kumashure. Zvacho zviri kunzi zvakaoma zviite. Varungu tinovati vanongoita zvinourayisa, havana chavanosya. Shamwari, isusu ngatirege kuva nelanguage. Dai muvhangeri wangu akambokutaurirai hunhu hwangu chaiwo. Handidi kunzwa anotaura mudare mangu kuti zvakaoma. Handidi anotaura kuti vanhu havana mari. Kana ndatanga basa usave mutumwa wa Satani. Buda mudare rangu. Ndozvandisi. Handidi munhu anotaura zviri opposite. Isu kana tatanga zvinhu zvedu tatanga. Ende takuenda. Kumba kwenyu ndosaka muri varombo. Mune language yokuti zvakaoma. Muvokabulary yaMwari hakuna zvakaoma. Visai shoko rokuti zvakaoma. Visai shoko rokuti hazvigoneke. I'm closing nemavhesi aya. Hanyorei pasi Genesis 18:14. Inoti, is anything too hard for the Lord? Pane chingaomera Mwari here. Shamwari mumba menyu nokurarama kwako nokubasa kwako mbusiness mako. Rega kuti zvakaoma. Rega kuti hazviitike. Is anything too hard for God? Mapaona here. Pari kuti kudi. Kune chinhu chingakunda Jehovha here? Iwe pindura. Hakuna chinokundira Jehovha. Luka 1:37 inoti, for with God nothing shall be impossible. Inyore pasi. Luka 1:37. For with God nothing shall be. Nokuti kuna Mwari hakuna chinokona. Mwana wangu achadzidza kwaanoda. Nokuti kuna Mwari hakuna chinokona. Pana ari kunzwa zvandiri kureva here. Mwana wangu achapasa. Nokuti kuna Mwari hakuna chinokona. Ndichabudirira chete. Nokuti kuna Mwari hakuna. Usataure sevana vaIsraeri. Vakuti angatigadzirire tafura murenje here. Angatipe nyama murenje here. Mwari akazvinzwa akagumbuka. Hakuna vocabulary yakadaro kuna Mwari. Ndati ndiri kupai mavhesi mangani? 3. Ndakupai mangani? Ndakupai 2. Yechitatu Jeremia 32 pa 27 Jeromia. Ndozvinotaura makore-kore kumisha kwedu. Nyanzo wachinziverenga kuna Jeromia. Hallelujah. Ma-Americans akati Jeremiah.
Oh, hallelujah. Inoti kudii Jeremiah. Tarira ndini Jehovha. Behold, I am the Lord, Mwari wenyama yose. the God of all Kune flesh. chinhu chingandikona here. Is there anything too hard for me? Is there anything too hard for me? Ainda kutonovaka taundi yangu chaiyo. Panapo toda kuvaka taundi chaiyo. Panapo shamwari hakuna chakaomera Mwari. Taurogere nekuti zvese izvi uri kufunga kuti Mwari akaomerwa noupenyu hwako haana. Ndiwe une pamuromo pasiripo. Chimbo chedu chatinoimba isusu pano, munongoimba muchiti chero chiri chimbo, hamunzwisise zvachinoreva. Chinoti munotipa ngoni dzenyu, amunotipa neutsvene, amunopava vanonamata, munopama komborero. Anzi munopa makomborero, munopa vanonamata. Ayayayayaya. Munopa vanonamata makomborero. Munotipa ngoni dzenyu, amunotipa neutsvene, Mwari wemunopava vanonamata, Mwari wemunopama makomborero. Vesi yechipiri inoti makomborero. Aimboti makomborero madiki, makomborero makuru. Aripo makomborero acho evanofunga kuti vanodiwa nemi Mwari. Andifunga kuti munenge muchinzwisisa kuimba chimbo ichi. Makomborero romakuru, iwayo makomborero edenga ipua avanofunga Vanodisa kuti vanodiswa nemi. Ndevapi vanodiswa naMwari? Iwe ndisu tinodiwa naMwari. Makomborero makuru akandigarira, akandimirira. Uchibva pano ziso rako ngarione. Ende usaone zvinhu zvinonzi zvakaoma kana zvisingaite. Kuna Mwari hakuna zvinonzi zvakaoma. Kuna Mwari hakuna zvinonzi hazviite. Jesu anoti vanotenda kwandiri vachaita mabasa makuru kudarika andakaita, kudarika andakadii. You are going to do those great miracles. Ndichaona mabusiness makuru pano. Kwete tumamillionaire business, mabillionaire business. But nhamo yako ndepa muromo. Taura zvokuti hazviite. Zvakazodii.
azvite apore uyu. Iwe kudenga kuna Mwari anoita minani. Ndati kudenga kuna Mwari anoita minani. Ndapedza kuparidza, but rega ndokutaurirei testimony ka. Ndati inonzi testimony. Mwari haadi vanhu vanokanganwa matestimony. Unonzwa achiti rangarirai zvandakambokuitirai. Rangarirai, don't forget. Ndosaka Rahabhi akapona akati takanzwa zvakaitwa naMwari wenyu Ijipita nepamakayambuka gungwa dzvuku. Mwari anoda kuti musakanganwe matestimony. 15 years ago, pano paFaith Alive, takambobhabhatidza madhokota. Ndati takambobhabhatidza madhokota nemanesi. Vatenda kuti shuwa kuna Mwari. Pane mudhara uya akashaya ainzi vaMashavave. Vakadambuka gumbo nepanapo. Ichi chumupimbira ichi ndokusvika pachidya panapo. Ndokuuya kuno kuHarare, ndokuiswa muparire Nyatwa, ndokubva radhonzwa rakarembera. Zvakanzi tichakuopareta nomusi wechipiri nokuti ropa rako haridunduvire. Tombokupa matablets. Saturday ndafonerwa, baba ndiri muno. Ndokubva ndatora Dr. Tsvarai. Kumba kwangu nanga ndashanyirwa nomumwe muvhangeri ainzi Tinosi Zembe nomukadzi wake. Ndokubva tatorana tese kuenda kuhospital. Ndokunopinda ndokunoona muvhangeri gumbo rakasungwa riri mudenga. Ndokubva ndati ndabata gumbo, Dr. Tsvarai ari pa. Ndakati ndinorayira mapfupa, tsinga neropa, nezita raJesu, ngazvikwakuke zvitore nzvimbo yazvo. Ndiri kunamata pane madhokta 2 aiona vamwe varwere pamira. Vakasvinura kutarisa nokuti havasati vanzwa munamato wakadaro. Kuti ndiri kurayira mapfupa, tsinga neropa, ngazvikwakuke zvitore nzvimbo. Vanhu vese vakasvinura. Pandakasvinura vakaramba vakanditarisa. Ndakabuda ndikaenda vakanditarisa. Muri kunzwa testimony. Usiku na 2 o'clock, that was on a Saturday, 2 o'clock takuenda muSunday. Ndakarara foni ngirrrr. Ndinzwe ndimudhara Mashavave. Baba chiyangwa mhanyai kuno. Ndakati kwaitikei? Hanzi Jesu wafamba muno. Ndakati aiwa ndouya mangwana na 6. Zvakanzi alright, muchaona makazara muno madhokota nemanesi. Zvakaitika ndezvokuti pakati pausiku mudhara aida kuenda kutoilet. Zvino haitenderwa kuburuka pamubhedha nokuti gumbo rakasungirirwa. Saka ari kushedzera nesi uya nechemba. Nesi hangauya akotsira, manesi vanhu vanokotsirawo. Mudhara akati tureti, katanu kusunga. Aburuka. Aida kuenda kutoireti achimhanya negumbo rimwe chete akadai. Saka paakaburuka pamubhedha ndokubva atsika nairo iri. Ndokubva adai anzwi hakuna chiri kurwadza. Ndokubva adai anzwi akuenda. Uyo Mashavave apa apinda mutoireti. Paari kubuda nesi ari kuuya. Tabo unotiburitsisa basa. Kurumbidza kuenda pamubhedha. Saka nzundo unobuda basa kuita sei? Jesu wandiporesa, akutofamba. Ndara wacho aiva nenharo. Akufamba muhospital. Madhokta oshedzwa kuuya. Zvakanzi toda kumuona mufundisi wacho. Saka pandiri kusvika ndakasvika na7. Ndokumuona muzere madhokota vane turu twavo tuye manesi.
vapfugama tinamatirei mudara. Mwari wenyu mupenyu, Mwari wenyu mupenyu. Takanamata navo, tikanamata, ndikazobuda ndouya kuzopinza chechuku, tichiri uko ukoko kuIndia uko. Saka svondo iroro nerakatevera, vavhangeri vakaona nhamo nokupinda muJorodhani. Hatina kuzoiburitsa mvura, vakapinda nemadokta mumvura nemanesi vachi 14 vakabhabhatidzwa kati vachibhabhatidzwa vaona shura raMwari. Zvino iwe ndopotaura kuti Mwari angandipe imba ini, Mwari angadai, Mwari uyu anoita minana. Pana ari kubata zvandiri kutaura here panapa? Ndiri kutaura minana yandisi. I'm telling you, vakamira vachipupura vega. I tell you, kudenga kuna Mwari. God can make a way where there is no way. He makes rivers in a desert. Dambudziko guru ndere pamuromo. Wakataura zvisingaite Mwari akatsamwa. Nanhasi urombo hweso Mwari akavhara misuo inouya nemaropafadzo. Nokuti Mwari vakakunzwa uchitaura. Zuva ranhasi nderekutendeuka. Ndiregererei zvose zvandakakutadzirai. Zvose zvandakataura, zvose zvisina maturo zvandakataura Mwari, ndiregererei nhasi. Ndikanganwirei nhasi. Nokuti God wants you to be plenteous in goods. Anoda kukuropafadza iwewe uve nezvakawanda. Mwari wangu ni Mwari anoropafadza. Haasi Mwari anofarira nhamo yako. Ni Mwari anoda kukomborera. Simuka umire netsoka dzako right now. God wants to bless you. Ipo pano uri kuona sekunge Mwari asipo, Mwari ari pano right now. God is here. Ndati Mwari ari pano. He is here right now. And is here to perform a miracle for you. Are you getting what I'm saying? Mwari anoperform a miracle. Oh yamande rebo sata yandara. Riba kayande rebo sha. Nis. Where are you coming here, Nis? Yakuno ozodzokera. Yakuno Nis. Komana anoridza madrum yeyi. Wakadi. Sengori kusimba kudarika ini. Right. Kumisa kwandaita Nis pano, this is another miracle. Baba wake na mai wake vakaroora na vakachata. Vakaita 15 years vasina mwana. After prayer, Mwari akavapa mwana komana wa miracle. Are you getting what I'm saying? Ndinganyore bhuku rikakura ndichikuratidza iminana. Ungara pamadrama apo unoramba ugere uko ndichikushedza sei? Gara pamadrama. All right. Iwe chandiri kutaura pano ndochokuti God can make a miracle. And anogona kupfumisa. Ukakaura noupfumi. Unekaura nokubudirira. Amsati matanga. Pano muchakaura nokubudirira. Ikandere bosata. Yenda kamoshata. Chakaura nokubudirira pano. Mwari wandipa shoko iri. Yes. Yeah. Uri kunzwa here ndimi. Dudzira ndimi.
kandara teke mosotoroboko shikayanda. Hanzi kudine ndimitsi dziri kunongedza. Ndarangarira pakati pavanasikana vamire apa. Maipondiwa mwaka wako wakwana. Wachema kwenguva yakareba. Wachema kwenguva yakareba. Handina kukukanganwa. Chigamuchira nyasha dzangu. Tarira muranda wangu ndamumisikidza kuti aise ruoko rwake pamusoro pako. Zvawakanzwa kune vamwe uchazvitaura nemiromo yako. Kwewa murume wacho. He is a God of miracles. Receive. Receive. In the name of Shikamaha. Receive. Receive. In the name of Jesus. Kashira nyasha zamwa. Kashira nyasha zamwa. Mwari muri. Irori. Shamari, wakataura mashoko, Mwari akakunzwa. Tese tiri munhu hatina kukunzwa, asi pana akanzwa anonzi Mwari. Ndiye andipa mavhesi osaya. Chatinowira kuchechi kuuya kuzotendeuka. Kuuya kuzotendeuka. Ndikukumbira kuti ufambe netsoka dzako uye uti Mwari ndiregerere. Wopfugama uti Mwari anokuregerera. Misuwo inovhurwa. Wakataura zvino zvokuti Mwari anoti haatende kwandiri. Mwari akatsamwa. Famba netsoka dzako uye. Baba. Dire mwana kana ndakatadza kana ndakatadza ndinochema mberi
vangu muri kudenga tauya kwamuri. Tiregererei Baba, ndakatadza nokureva, ndakatadza nokufunga, ndakatadza nemabasa. Baba ndiregererei, Baba ndiregererei, ndakatadza nokureva, ndakatadza nokufunga, ndakatadza nemabasa. Baba ndiregererei, ndiregererei, Jesu ndiregererei, Ishe Jesu ndiregererei. Zvose zvandakataura, zvose zvandakataura zvisina basa, zvandakataura zvikakutsamwisai, ndiregererei Baba, ndiregererei, ndiregererei. Anerebokosi andarabaka yandorobosa, yela rabaka yanderebo. Ndimi moga munogona kundiregerera, ndimi moga munogona kundiregerera, ndimi moga munogona kundiregerera. Ayamayanderebokose rabakayata, yele rebekeriana larabo. Zvose zvatakataura zvisina basa, zvinokugumburai Baba, kanganwirai, kanganwirai. Nyasha dzenyu ngadziburukire kwatiri. Moria darabosa, yele rendere bokoriana la rabosa, yele rebekeria la rabosa, nanda le retere bokosika yandara bakariata, ayamandele rebosa, yela rabaka yandere bokosi, kanganuira ikerekenyo Baba, regerera ikerekenyo Baba. Pakutaura zvisina basa, kutaura zvinokugumbura Mwari. Tiregererei, tiregererei Baba. Somodza maoko ako utedzere shure kwangu. Baba vangu muri kudenga, ndanzwa shoko renyu, ndinokutendai Baba, mandiona, ndiregererei Baba, ndakatadza nokureva, ndakatadza nokufunga, ndakataura zvisiri izvo, ndiregererei Baba vangu, ndikanganwirei Mwari wangu, ndishambidzei muropa renyu, ndive wakachena. Ishe Jesu, zarurai misuo yakavharwa nokuda kwemashoko omuromo wangu, zarurai mikova Baba, ndiropafadzei. Ishe Jesu ndiregererei, ndauya kwamuri, ndochemera mhosva yangu, ndakakutadzirai Baba, ndakakutadzirai Mwari wangu, ndiregererei Baba, ndakumbira muzita raJesu, ndakunamata. Sumudza maoko ako. Baba vangu muri kudenga, makati nyangwe zvivi zvako zvatsuka somucheka mutsvuku, uya titaurirane, zvichachena sechando chamatsutso. Makati kana tikazvireurura, makatendeka, munotiregerera, munotikanganwira zvakaipa zvedu. Kanganwirai Baba, regererai vana venyu. Dai pasina nyasha dzenyu, hakuna nyama yairarama. Ewo dururai nyasha dzenyu Mwari, dururai nyasha dzenyu, dururai nyasha dzenyu. Vana venyu muvaitire zvakanaka,
Ndinotaura nyasha dzenyu pamusoro pavo. Ndinotaura kuropafadza kwedenga. Muzita raJesu Kristu mwedu. Hallelujah. Amen. Gatsemuke. Hallelujah. Muri. Yanda kama sekotara. Jesus. Jesus. Touch the Lord. I am under bosa. I am under bokosikata. Touch them, Lord. In Jesus' name. I am under bosakata. Touch them, Lord. Touch them, Jesus. Touch. Father, in the mighty name of Jesus. Okay. Wakamira ipapa. Tenda kuti Mwari wakuregerera. Tenda kuti Mwari wakukanganwira. Senjerera zvaunotaura zvese zvirege kupikisana nemweya wokutenda. Nokuti kuna Mwari hakuna chinokundikana. Hakuna chinokoniwa na Mwari. Kuna Mwari zvose zvinoitika. Enda unotanga kutaura mashoko akanaka pamusoro paMwari. Pamusoro pebasa raMwari. Muitirwe zvakanaka. You can be seated. Oh yes. Mwari muri zuva redu. Imbaise vanhu vava. Mwari muri zuva redu. Ameni baba rino penya. Bauzuru asimweya. One. Unozo pamba. Asina kupera. Panofanirwa kuva nevakawanda vachapupura panapa. 2024 asina kupera. God is going to bless you like never before. Shandura matauriro ako. Shandura kufunga kwako. Mwari ushu anoda vanotenda kwa ari. Hakuna vocabulary yokuti zvakaoma. Hakuna vocabulary yokuti hazviitike. Kuna zvisingaitike kuvanhu kuna Mwari zvinoitika. Saka gore rino nezita raJesu. Come on. Ingoti gore rino nezita raJesu. Zvangu zviri kuita. Gore rino kwete rinouya. The Lord is going to perform his miracle. He is a God of miracle. Nyangwe musisaimbe zvenyu chokumbo chokuti we serve a miracle. Okay. It's all right. Right now in the name of Jesus. Kune auya pano here
anoti mufundisi yangu handidi kudzokera ndisina kutendeuka. Ndoda kupa upenyu wangu kuna Kristu Jesu. I want to repent. Simudza ruoko rwako. Rukuona ruoko rwakasimuka mumashure. Fambai netsoka dzenyu muuye kuno. I want you to quickly come. Vose vakasimudza maoko fambai. We serve a miracle working God. We serve a miracle working God. We serve a wonder. We serve a miracle. We serve a miracle working God. We serve a miracle working God. We serve a miracle working God. We serve a wonder. We serve a miracle. We serve a miracle working God. We serve a miracle working God. We serve a miracle working God. We serve a wonder. We serve a miracle. We serve a miracle working God. Baba, mukoma, amai, hanzvadzi. Denga riri nyore kupinda. Kungofamba chete kuuya pano. Utaura kuti Jesu pindai moyo mangu. Ndinokugamuchirai. Zita rako ratodzimwa kuGehena. Will you stand up and come? Vanhu vauri kunyara vava nazvo vanokupa. Will you come forward right now? Ndakakumirira. Ndakakumirira. Iwewewa. Ndabvunza wako sei. Iwewewa. Chakutadzisa kunamata amai wako sei. Baba vangu wako sei. Iwewewa wako sei. Chakutadzisa kunamata. Hama yangu, ndadzokorora. Kudzokorora kudai kuti ropa rako risavhunzwe mumaoko angu. Ini ndiri kuita basa rangu. Ndakudana waramba. Zvinokuwana ropa rako harichabvunzwa mumaoko angu. Kunemi mauya maita zvakanaka. Kana makamboita zvakanaka hakuna zvinodarika zvamaita zuva ranhasi. Kupa upenyu hwenyu kuna Mwari. Chinhu chinokosha ichochi. Right now ndakusumai kuna Mwari wenyu. Sumudzai maoko enyu as a sign of surrender. You are surrendering your life to Jesus. Namatai muchiteedzera shure kwangu. Baba vangu muri kudenga. Ndiregererei mhosva dzangu. Ndikanganwirei kutadza kwangu. Ishe Jesu, pindai mumwoyo wangu. Ivai Mwari wangu. Ivai mununuri wangu. Ndishambidzei muropa renyu. Ndive wakachena. Ishe Jesu, ndizadzei nomweya mutsvene. Kubva zuva ranhasi ndava mwana wenyu. Tungamirai upenyu wangu nokusingaperi-peri. Amen. Ramba wakasimudza maoko ako tinamate newe. Ngatinamate nehama idzi tichiimbirwa. Pinda, pinda, nzvimbo ichiri. Pinda, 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 nzvimbo ichiri. Pinda, pinda, pinda. Alright, muregerei. Uyai kuno. Uyai kuno. Alright, muregerei. Ngauye kuno. Uyai kuno. Uya kuno. Come. Iwe mweya wetsvina ndinokurayira. Hauna simba. Hauna simba. Buda mari. Buda uende. Zvakwana.
watambudza muviri uyu kwenguva refu, chibuda uende nezita raJesu. I command you out. Out. Buda uende. Buda uende. Chienda. Yes, it's your time to go now. It's your time to go now. Go in the powerful name of Jesus. I command Kamosha. I command every foul spirit to leave here. Okay, simka imuye kunanzwadzi, simka. Come. Come. Baba muzita raJesu. Chiedza chakavheneka chikakunda rima harina kumbokunda chiedza. Ndinorayira mweya yose yetsvina yanga iri maari irege kudzokazve. Mweya wakaipa ngaurege kudzokazve, ngautame nezita raJesu. Chiedza chedenga chivhenekere upenyu hwake muzita raJesu. Amen. You are delivered. You are delivered. Now, oh yes, kunemi mauya. I want to tell you, nyango ukafa ukatsikwa nemoto uchibuda muno uchaenda ugehena. You are now destined for paradise. You are now destined for paradise. Ndokumbira tarisai kwandiri. Ndokumbira ndoda kuramba ndichikunyengetererai. Ndikurerei muna Kristu Jesu. Ndoda zita rako neadresi yepamba paunogara. Kana zvichibvira mundisiro ne phone number. Moenda kuno uyo murume akasimudza maoko apo uyo. Moenda ipapo muri kunonyorwa nokurumbidza masel secretary ose ndofunga atova ikoko mamira. Thank you very much. Vauchirirei vachienda. Vauchirirei. Father, in the powerful name of Jesus, munobereka munopatsva. Hondo dzose dzanga dzakamukomberedza ngadzichitama. Denga ngarizarure masuo. Mumuitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Thank you. Oh yes. Arikuti ndiri kumba chaiko ndatoita zvokurota. Muchitondinamatira. Isn't that wonderful? Vatozogugula kuti vaone kuti ndowanika papi. Wow. Kopana awiswa pano no urwere here. Pana awiswa pano no urwere here hapana inasi. We thank God. Imi ndimuruto aripo hapana. Oh, arikupi. Amai. Ndozvakanakira kuita amai. Yes. Nezita raJesu. Ndinotaura kuporeswa ndotaura kuporeswa kumuviri uyu. Ndotaura kuporeswa kumuviri uyu. Kubva kubvudzi kusvika kutsoka. Ndinorayira zvikandwa kushurikidza kwa Satani nokufemera kwake zviparadzwe iye zvino nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. You are healed. You are healed. You are healed. Ndinotaura kuporeswa nokusunungurwa kumuviri uyu. Nhasi nezita raJesu. Kubva kubvudzi kusvika kutsoka muviri uyu ngauporeswe. Muzita raJesu. Thank you. Jesus. I command you, devil, to come out. Whatever you have laid on her life. Ndinorayira zvose zvakaiswa muviri uyu nhasi zviregedze zviende nezita raJesu. Nezita raJesu.
ngazvimuregedze, ngazvimuregedze nhasi nezita raJesu. Baba vangu musunungurei, shika mayanda, ngazvimuregedze nhasi, sunungurwe nhasi. Baba, hakuna ng'anga, hakuna muroi, hakuna mushonga weng'anga kana womuroi unokunda imi Mwari. Ndinomusunungura nezita raJesu, ndamusunungura nezita raJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. How are you feeling now? Aneko isukurovere. Irukurova. Yes, come close to me. Baba, come out! I command you, devil, to come out of her. I command you, devil, to come out of her. Come out of her! Buddha man, Buddha! Come out! Buddha uyende, Buddha uyende, Buddha uyende, Buddha uyende, Buddha uyende. Buddha uyende, muregedze, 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 muregedze. Come pray for you. Jesus. Baba, muzita raJesu, zvikandwa, mweya yerima, mweya yetsvina, zvose zvakaiswa mumwana uyu zviri kuda kumutadzisa kunonyora kuchikoro, ndazvituka nhasi, ndazvituka nhasi. Ngazvimuregedze, ngazvimuregedze. Mwana uyu aende kunonyora, abudirire, abudirire, ngaabudirire, ngaabudirire nezita raJesu, nezita raJesu. Muregedze, muregedze. Right, muregedze. Anonzani zita rake? Vanessa. Vanessa? Vanessa. Kubva nhasi ndakusunungura nezita raJesu. Zviri kukunetsa zvichadzoka zvakare. Uri kunonyora uchipasa. Ndasunga zvese zvakaitwa neng'anga. Ndasunga zvese zvakaitwa nevaroi. Zvose zvakaitwa nehama. Household witchcraft. Ndinoiparadza nezita raJesu. Ndinozvipara. Kubva nhasi, kubva nhasi, Vanessa sunungurwa. Kubva kubvudzi kusvika kutsoka. Vanessa sunungurwa nezita raJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Vazoita vatatu vana vashe vakuuya manje. Father, in the name of Jesus, mweya wematsi nembeveve utaramuke kwaari. Mweya wematsi nembeveve ngauregedze mwana uyu muzita raJesu. Come here. How are you? Unonzani? Unonzani zita rako iwe? Hello? Ari kutarisa kuna mama. Atanga kushedzera. Anga asingataure. Patatanga kunamata ndopa atanga kuti baba. Baba. Vanhu vawandisa kutya. Okay, we go. Hey, uri kuvatora kupika uchimhanya nawo?
chichaitika? Taurai zvenyu. Baba, muzita raJesu, ndimi murapi wendangariro, ndimi murapi wepfungwa, ndimi murapi Baba. Zvakaitwa nevanhu ngazviparadzwe nemi, zvakaitwa nevanhu ngazvitame. Ndinokumbira Baba, zvamusina kusima maari ngazvidzurwe, ndangariro dzake dzigadzikane, aporeswe muzita raJesu. Amen. Thank you, Lord. Okay. I thank you. Vangani vari kuona mashura nemunana vana? Muri kuona here? Ndati varwere ngavauye. But varwere vaye kwazobuda mweya yetsvina, kuratidza kuti hachisi chirwere chaicho. Mweya yakaipa iri kudii zvayo, iri kurwarisa. Saka kazhinji zvinoda kuramba tiri pamberi paMwari. Hakuna chinokunda Mwari, hakuna Mwari chaanokoniwa. Ndinoti kwamuri, Mwari wemasimba ose akuchengetei, Mwari wemasimba ose akupei pfuma, Mwari wemasimba ose akupei rugare. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu, nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kwekusingaperi. Amen. Ndosangana nemi mangwana na 6 o'clock tiri kuuya kuzonamata.